kunwa muno. Ha? Chichi kunwa muno. Hi, Mommy. Maitu. Hi, Mommy. Urikuite? Ungakuti fodya shuwa muno mukadzi mumba. Why not? Mumba. Why not, Mom? Why Una not? shuwa kuputira fodya mbai wewe. Asikupi. Wakatanga rini? Ima Maitu. Zvatanga rini zvamuri kuita izvi? Zvatanga rini iko? Mama, it's more time. Kenyechi? I love smoking. Actually, I've been doing this for years. But it's not there for now. Muri mangu anoziva kuti unoputa fodya here? Asizive kana ndichiwanda chiputa ndakawanda. Nemuntu kutosaivisiya, but I'm struggling ndikutotadza. Ndikaishandita kudedera kudai undasiya futi. Now I'm tired. I decided to come out of the closet. Uchiputira mumba, are you sure? Do you know kuti wewe you're killing your lungs? Unoziva here kuti urikwadza malungs? Mama, musadi kundipengera takangofanana panapa. Imi muri muroora ndiri muroora. Samfa ndobva maita kunge zvinonzi hameno zviro zvandaita. I'm sorry, Mami, but fodya ndinotoputa. Kurumidza kuna fodya dzakwenza. Handidi fodya. No, you don't tell me that. Nonsense, man. Takangofanana. Get out, man. Muroora ndiri muroora. Get out. Ndosmoka. Nonsense. Nonsense, rubbish. Hauna huni wewe iko. Jara ikoko. Noti sembora uchiputira fodya mumba. Haunyara here wewe. Togara nchinetsana newe andi kuchechi. Nyamisirwa uri kusara uchibhema pana.